mari yemuriwo. Zvinonzi ndauya nemari yemavheji kwete mari yemuriwo. Nokuti kana mukati muriwo mune makuita sezvinonzi kutaura nyama. Iwe usaita unge usiri kuziva kuti zvinhu zvakaomera munhu wese. Kana maneta kudya mavheji munombochinjawo diet motengawo kana mubhora. Ndinombotwasura zvangu makumbo. Soko! Kom ini. Inyama yenyeze here. Ndiyangu mapenjenia. Ogocha mpana. Nasa hero. Gocha mpana. Konerino it's a good year. Ndikubuza apindura nyama kayo. Ona unembono ichwa kuti nyama yacho kuti. Kudya nyama kupi ko. Nyama izere kumba uko mudara. Oh, izere. Butizi. Unaona kumba uko? Mudara. Firiji izvo zviri kutadza kufema nenyama. Iri kutadza kufema nenyama firiji. Shwere kuti. Imi handi munoona ana brisket waya. Ana liver. Neimwe isingawanike mugeto inonzi chii? Ipi yo? Mani. Ipi? Bacon. Izere kumba uko. Kodi nyama inoda winasa wira wako. Ayo haipapo chaura zvako. Haipapo chaura zvako. Mukangotsa kuona kana kuti Ngocha muchitaura nyaya. Wakaipa. Iwe bhutisi. Inini ndiro kudya mavheji kumba. Icho chigochera masawira ako nyama panapa. Aiwa inyama ye. Usanditaura basa mchichu. Manje uri kutandiita kunge mu14 panapa nditi. Ndoda kuratidza kuti inini ande ndakapenga. Komana. Nyarra unozva unoziva dai so. Ndipeishi. Aye wakani. Ndikuzwe zvisina nebasa rese nokubva ndakabva. Butizi hayo, butizi vacho. Butizi. Butizi musoro. Ndikano kumana. Nyama yesikano kumana. Nyama yesi butizi. Aye wakani. Komana. Nayo. Ndio shamako gocheshi. Kana mapedza gocha muri mwangozera kumba. Butizi. Komana. Wona tatsaba. Ibo ngwachitoro kuti nyama yakazara kufriji umba kwako. Chiko chakuti itire. Komana. Ndinza zvimavheji zvako izvo pamoto.